Ultimate Music Production. Isha Baba Kero, Isha Lambo, Baba McDonald, Holy Ghost fire. Abena yo iman amusati mandiziva imiva na shumba nyamuziva nemiva na masisiva ndakatumwa na Mwari zvangu ndezvechipo hazvisi zvechido bvunza mbuya chipo moyo ndo wangu mutupo ndorova ngoma idzi handibatike kundari ndiri mupostori zvangu ndezvaMwari ndakabarirwa munhamo ndikakurira munhamo handichaida nhamo saka nhamo kumakumo ndairumwa nendaini ndichishandira muvhenda apa ndaiva vhenda ndichigara kwamaranda zvangu ndezvechipo hazvisi zvechido bvunza mbuya chipo moyo ndo wangu mutupo ndorova ngoma idzi handibatike kundari ndiri mupostori zvangu ndezvaMwari pamangoma ndakaoma ndiri mukoma handimboguma kusvika ndaisa mari muchikwama ndavasiya vakashama ndinenge kama handibate gona asi chete ini ndinogona zvangu ndezvechipo hazvisi zvechido bvunza mbuya chipo moyo ndo wangu mutupo ndorova ngoma idzi handibatike kundari ndiri mupostori zvangu ndezvaMwari ndakabarirwa munhamo ndikakurira munhamo handichaida nhamo saka nhamo kumakumo ndairumwa nendaini ndichishandira muvhenda apa ndaiva vhenda ndichigara kwamaranda zvangu ndezvechipo hazvisi zvechido bvunza mbuya chipo moyo ndo wangu mutupo ndorova ngoma idzi handibatike kundari ndiri mupostori zvangu ndezvaMwari ndezvechipo zvechido mbuya chipo ndo wangu mutupo ndorova ngoma idzi handibatike kundari ndiri mupostori zvangu ndezvaMwari. Ultimate Music Production.